TK. Baba. Uripi? Nikuya. Yes. Kutambirika. Mtambire mwana. Nawo mabasa. Iwe. Zvakana zvakaoma. Isi mpa. Koma varu. Vabuda. Vabuda? Vamboenda pasera apa vari kutaga zumbani. Vaputaga zumbani? Zumbani ndichatiparira gore ndicharezwa na mbanje chete. Zvakaoma. Ko ndigiroka mvura chama. Alright. Ko ndigiroka mvura naye chama. Alright. Zvakamubasa uku. Amana vanhu vari kufanira kuvhidha umani. Nhasi tavigawa mwanangu kana ndifamba kamaita maski. Nhasi tavigawa about 1-3. Ndipo ndikumva nacho. 1-3 ka taiga ne 2 minutes. Tongozi kuigawa imbwa. Zvakaoma. Katsa muzoshandisa masanitizer. Tinopiwa but kuiga munhu. Zvakanaka. Ko wakabuda ka? Chiko ngwa. Buda. Papa mazoa. Ndosa ndikona shasha yakapfeka uniform nasma. Tazomawana pangari. Umeona pangari. Tore. Yes. Ndozoma wapfeka uniform izo. Akomana ka. Kuti isaite diki ka. Anditi. Ndizozocha. Toisowa uniform. TK mwana. TK. Zvazvizvi. Asi zvizvi. TK mwanangu. Baba. Chii futi mwenda mberi papi pamakashaisha, ha? Zvizvi. Gete wewe mwana kuti zvinobasa kaniwewo. Iwe pana kuenda kutendesera zvakadai soka niwe. What kind of results are these man? Gete wewe mwana kuti zvinobasa man. Ngone mwana. Ukonawo peke basa baro deso. Kuita iwewe want to do results akadai. Aiwa sorry. Chii? Agare pasi. Ukatoza mai vako man. Hatogari pasi tukara zvakadai ere? Tukara zvakadai nini? Zvizvi. Ngatisori. Aiwa tichaunga ndinofanira kubata. Tichaunga ndinofanira. Gare pasi. Chii kunogare pasi uri? Pari pamusina kuona. Pai. Gare pasi. Kuone kuzvima iro zvega zvega. Aiwa gare pasi. Kuone chii gare nemapindu dzako man. Ndabana. Aiwa. Mari yangu yakufadza kudya manje. Kada ndikungoseka zvakanyorwa. Saka zviri kufadza. Ndara munomboverenga kana kuti munomboita. Ndati zviri kufadza. Aiwa kana. Saka zvipabeba ndozvikundifadza kwete kuti mimi zvamaita. Saka iwo zvokuita zvokuti mari yese ndakabvisa this nonsense. Ufana muone zidikire nemadharapo kutoseka. Uda kuenda windi anditi. Ndobasa rokuda. Kana toendera nekuti zochira makuwo kwandukito. Dhara ka. Beba iri. Inzwa ikamdara. Ndokuti muverengewo pakanzana. Nemusika. Watodza mai vako kana ndiverenge chiko zviudzwa zvine zvako. Mari dzose yenyu mudhara. Ndia. Unoona amwenda mberi ka? Haisi mangwere takadzadza zvakaoma amwenda mberi. Asi kesi nekuti imi matonengwa yakanaka yemukudzidza. Mwenda mberi isusu taiti tichidzidza kudai so mwenda mberi taidza mapurazi. Ndotora hangu mvura ndodzorera. Aiyo mwenda mberi ka? Nyaya ndokuzamutsanangureka. Mvura tondo very sorry. Handambozva ndeyangu. Saka dza mapurazi mwenda mberi kuti taiti. Saka munongotaga. Mina kanitsanangurire mwanangu. Isusu izvika izvi. Nguva zvavisa zvanyanyasa kuita basa rakanyanya. Takadza mapurazi kwekuti uchitrai kuda kukopa manotsi daisoka. Mumbega yasvika byananzva bhodhi. Imatona mautombodzidza muchidai muchidzidza marumu. Imi mundaraunda maitaura muchizvoni maiverenga nemheni. No, exactly. Taiverenga nemheni mbona kungoti mimi kangoti vai. Tupechidzidza. Izvi zvazongoitika unongoti mabasa anga kuwanda mabasa. Maita mayu. Mwanangu. Tondari, kwenyu achakudarini kwe? Mari zauti izvi. Tondari zvinowanika mukanya. Ndichere yangu murageza. Unongondipaka kuti ndichengete. Aiwa, tondari haenda kutomachengeta mai wako ndokusopa. Ndachingoti timachengete kapamwe kumabasa kwenyu. Aiwa, tondari ngatotore magambutsu kana. Mwena mberi.